See you in Masvingo. I watona kuti chakachaya muzara mangwana. Patiri kuona kuti pana pari kuda pachinzi Sunday 15 September. Iwa Great Zimbabwe Monuments Masvingo. Tikuona kukomana Youth League vari kufambisa mureza vachiti iwa everyone is welcomed. Tona kuti vanobuda vachiti iwa takatarisira kuti vanhu vanosvika more than 30,000 vanenge varipo pa this gathering. Sana bena mashuka nobuda nyoka pana pano vakomana. Iwa with the link button to subscribe or like or turn the bell icon. Tinoda paendo pa vakomana vezanupi patodzonyera vachiti see you in Masvingo tomorrow. Tomorrow we will be in Masvingo province to celebrate the Munumutapa Day. We will be celebrating Comrade ED Munangagwa. So zvamuzva kuti mutambiri wenyika yeZimbabwe vemasodadzo Munangagwa wana championship. Aiwa ndoparuka achibatanidza chikomemotera chiti aiwa mutambiri wenyika yeZimbabwe. Aiwa ndiye the ruler, ndiye the conqueror of the nations. Ndiye Munumutapa vachachikongratulate achiti aiwa this is our Munumutapa Day 2024. Tribute to Great Zimbabwe. Vanhu vanyora their motto. Vachiti growing towards a brighter future, empowering youths for national building and vision 2030. Panapa tikona kuti aiwa vasii their tags nhau yavo yenational development ne 2030 aiwa vatomboisii. Panapa tikona kuti this 2030 agenda aiwa statement rekuti and vision 2030 iri tisatisiya kwavari kuita kuratidza kuti aiwa nhau dzekuti kustepa down yesi vangataura zvavo but vachatombokweshaniwa. Kududzai mafunguro enyu mutikudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinakome section medu sanosubscribe or like and turn on the bell icon.